viewers all over the world. It's Pastor El Kudoma. We are going to share the word of God from the book of Matthew, chapter 28, verses 11 to 15. Now when they were going, behold, some of the watch came into the city and shewed unto the chief priests and all the things that were done. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers, saying, His disciples came by night and stole him away, while least we slept. And if this come to this governor's ears, we will persuade him and secure you. So they took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day. Ndoda kutenda Mwari wamasimba ose nekuverengwa kwaitwa shoko raMwari. Ndine nhau yandoda kuti ndifambe nayo inoti paguva hapana chinhu, Ishe vakabuda. Ndati paguva hapana chinhu, pangori nemachira chete. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura pachena kuti Ishe Jesu asosvika pakufa kwake. Pane zvakaitika maari, unonzwa zvichinzi iye akasiya taurira vanhu kuti ndiri kufa, asi nezuva retatu ndichamuka. Zvino vakati vazvinzwa havana kuzvikangama izvozvo, kuti Ishe vakataura kuti pazuva rechitatu vakamuka. Ngaakudzwe Mwari nekuti wakatendeka. Ngaakudzwe Mwari nekuti une nyasha dzinoshamisa. Zviri kunzi kwakaiswa vanagadhi kuti varinde guva. Inzwa iwe, zviri kunzi guva rakarindwa, kwete remunhu mupenyu, asi remunhu wavaitenda kuti vatomuuraya ende atofa. But vanoisa vanagadhi kuti ngavarinde guva remunhu wavanototenda kuti atofa. Tina Mwari vanoshamisa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna 1 Corinthians chapter 1 verse 18, shoko remuchinjikwa upenzi kune vanogara. Vari pakati pekuririnda guva iroro, havana kuziva kuti ivo they cannot compete with God. Tina Mwari wamasimba ose anotoita zvinhu zvinodarika njere dzevana vevanhu. Vanhu pavanofunga kuti ivo vakangwara, iye unozviratidza kuti akangwara kudarika munhu nekuti munhu akamusika nemufananidzo wake. Bhaibheri rangu rinoti vakarinda guva vachida kuona kuti zvii zvichaitika. Asi Mwari ngaakudzwe pandinoshumira evhangeri. Ndava ndokune simba rechiKristu, ndokune simba rweruponeso rwedu, ndo pane simba redzikinuro yako, ndo pane simba yekuporeswa kwako, ndo pane simba rekuti iwewe unzi mwana waMwari, nekuti wese akatenda kuna Jesu akapiwa simba rekunzi mwana waMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vari pakati pekurinda, early in the morning, pazuva rechitatu, mutumwa waMwari ndokuburuka, ndokubvisa dombo. Jesu akabuda kuvakafa, akava mupenyu, varindi varimo. Jesu unomuka kuvakafa. Rega ndimbotaura zvishomanene nenhau iyo. Varindi varimo, Jesu unomuka kuvakafa kuburikidza nesimba redenga. Nanhasi Satani hana kumbochinja, anoshandisa strategy imwe chete. Tine mumwe munhu ari panapa neupenyu hunosiririsa, ari kuti inini mufundisi munenge muri kutaura upenyu hwangu, ndava upenyu hwangu hwakatorindiwa. Satani unoshandisa strategy inofanana, unoti rega ndirinde upenyu hwemunhu kuti chaanoita chese hapana chinofamba. Rega ndikutaurire masikati ano kuti choga choga chakagarirwa naSatani mukati meupenyu hwako, achikumonita, achishandisa mamonitoring spirits, achiti izvi unozviita, izvi hausi kuzozviita, takakurinda, tiri kuti hausi kuzomubata mwana iye, hausi kuzobudirira, iwe uchafa uri rombe, uchimonitwa newakaipa, achitaura mashoko akawanda mazhinji, achingoti utano hwako hauoni, ndaba wakaroiwa ukarindiwa, ukanzi hapana haubudi, takakufigira, takaisa dombo mukati melife yako, zvinhu zvako zvicharamba zvakamira, takakuisa kensa, hapana chinoitika mukati meupenyu hwako, takakudyisa uvete, hapana chinoitika upenyu hwako, wakatorindwa iwe, une zvinhu zvakaiswa mukati meupenyu hwako zvakakurinda, zviri kuti iwe toda kuona kuti uchabuda nepapi. Rega ndikudze masikati ano,
Satani unoda kurangaridzwa kuti paguva hapana chinhu. Jesu akamuka akaonekwa kune machira chete. Kana Jesu akamuka kumakuva akangorindwa, rega ndikudze kuti pasituation yako panobudika chete. Chero wakaipa akakunyepera achiti haubudi, ndauya kuzokuzivisa kuti wakuzobuda masikatani. Ndauya kuzokuudza kuti nekuda kwokuti Jesu akabuda paiva akarindwa, newe unobuda chete kuburikidza naJesu anova ndiye anokukundisa. Panobudika mwana wamai, regedza kunyeperwa naSatani. Shoko raMwari rinoti he is the father of all lies. Ramba nhema dzose dzaungaudzwe naSatani. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura pachena kuti vachipedza kudaro vakabva vafunga kuti toita sei sezvo murume uye atobuda kubwira. Hapasisina chinhu, kungori nemachira chete. Zviri kunzi the chief priests neThe elders ndokugara dare. Wese ari kuugarira dare masikatani. Rega ndikudze mwana wamai, ari kutambisa nguva yake. Hapana chinozoitika mauri. Wese ari kukurongera zvakaipa, uchapondera nekuti hapana chinozoitika. Uchanzvenga, ndiri kutaura simba rechikuriri. Pandinoshumira kudai wese akakurongera, madare ose iti ngavarangane zvavo, asi hapana zvichaitika mupenyu hwako, nekuti tina Jesu anotirwira, tina Jesu anotikundisa, tina Jesu akakunda rufu, tina Jesu akatorera wakaipa simba, anoti all the power and the authority has been given unto me. Rega ndikudze wakanditerera izvezvi, tina Mwari ane simba raakatotora pasi penyika, akanosvika pasi penyika akamuka kuvakafa. Hapana situation inomukunda. Vanoti vagara dare ravo vachingotaurirana kuti varume hama, toita sei nekuda kwemurume uyu amuka kuvakafa. Bhaibheri rinoti vakastrategiza. Hazvina basa. They are strategizing about your life. Vari kukurongera zvakawanda. Mastrategy avo hasi kuzobudirira. There is no weapon that is fashioned against your life that will prosper. It will never prosper. It doesn't matter what type of weapon is used against your life. I tell you, child of God, you are more than a conqueror. You are an overcomer through Christ our God. Zviri kunzi vastrategize, the chief priests and the elders vanogara dare kunobviswa mazimari, the lump sums of money, vachibhadhara kuti panapa nyaya ngaitsikiwe. Rega ndikudze venyika vane maskills avanoita kuti nyaya ngadzitsikiriwe, but rega ndikudze kuti kana denga rakumiririra hapana nokukunda. Bhaibheri rinoti mari zhinji yabudiswa, vakatanga kutaurirana kuti isusu tichafambisa shoko rekuti Jesu haana kumuka. The devil is a lie. Lucifer and his kingdom, you are a liar. In the mighty name of Jesus Christ. Vanotenderana kuti ngativhumei kuti Jesu haana kumuka, atorwa nevadzidzi takarara. Makararirei mimi mapiwa basa rekurinda? Nhema dziri temporary, hadzisi permanent. Dzinogona kushanda kwenguva diki diki, but kana zokwadi yasvika, nhema dzinoonekwa kuti inhema. Rega ndikudze kuti zvose zviri kuitwa naSatani ifeki mukati melife yako. Hongu kana wakazvitarisa uri kuzviona zviri real, zvinochinjwa nezita raJesu mupenyu. Vatora mari dzinotyisa, vanoti mutumbi wabiwa. Vanotenderana kuti mutumbi wabiwa. Shoko riri kufamba nanhasi. Zviri kunzi Jesu haana kumuka kuvakafa, nekuda kwekuti kune vamwe vakadya mari, vakatenda kunhema, kuti nhema ndo dzine simba, vakatendera kuti Jesu haana kufa. Rega ndikudze mwana wamai, yaJesu yaivharikira. Nerimwe remazuva Jesu unondishamisa, unotaura nevadzidzi vake, unoti I shall build my church upon this rock and the gates of Hades shall not prevail. Chero Satani akaedza kuita nhema dzakaita sei, chechi yaJesu aiparara. Tine vazhinji vakaedza kuti chechi yaJesu ivharwe, but chechi yaJesu inorarama nanhasi. Tine vazhinji vanapita vakamiswa zvikanzi don't preach this gospel, but rega ndikudze vanapita vakati zviri nani titerere Mwari. Rega ndikudze mwana waMwari, zvaJehovha zviparara, zvevanhu zvinopera, asi zvaJehovha zvinogara nokusingaperi. Vatora mazima ravo
vaifungidzira kuti chechi chaparara. Nanhasi the kingdom of the gospel of Jesus Christ is still advancing. Kunyangwe Satana akaita strategy yakaita sei, kunyanga akairongera pasi penyanza, kunyanga akairongera panyika, kunyanga akairongera muchadenga. Rega ndikuudze kuti mwana waMwari, kana riri vhangeri yaJesu Kristu, it shall never be stopped. Nekuti shoko rikushumirwa, ivhangeri yaJesu ine simba, inodzikinura, inorapa. Nanhasi ichiri kuita mabasa makuru. Bhaibheri shoko raMwari rakasiyana nemamwe mabhuku aungafunge. Vamwe vanotaura vachingoti ringori bhuku naro rinofanana nerimwe remabhuku. But rega ndikudze kuti Bhaibheri rakainspire nesimba raMweya Mutsvene. Tiri kuona zviri kutaurwa neshoko raMwari. Nanhasi zviri kuitika. Vanhu vari kuramba vachiporeswa, vanorwara vachiporeswa, vakasungwa vachisunungurwa nekuti Jesu akamuka kuvakafa. Teerera unzwe mwana waMwari. Iwe ugere uri desperate neupenyu, wanyeperwa kwenguva yakareba, wafamba nzvimbo dzakawanda, wadzungaira neupenyu, hauchazivi zvekuita nekuda kwevamwe vanhu, nekuda kwemamwe masituation. Ari kuti ukaramba uchienda kuna Jesu, upenyu hwako huchatsakatika. Ukaramba uchienda kuna Jesu, uchafa wakambomuona here. Ndine shoko randiri kuda kuti ndikuzivise. Kusaziva kufa mwana waMwari. Kana ukauya kuna Jesu, upenyu hwako hunoshanduka. Kana ukauya kuna Jesu, ndati unopora. Ndati kana ukauya kuna Jesu, situation yako inochinja. Apa bhadharirwe nekuti Jesu akakubhadharira kare pamuchinjikwa. Akakubhadharira kare pamuchinjikwa. Regedza kuramba uchiiswa pane zvinorwadzwa newakaipa. Regedza kuramba uchinyeperwa naSatani achingoti zvazvina maturo. Rega ndikudze masikati ano, there is hope in Jesus Christ, there is life in Jesus Christ. Akafa akamuka, paguva hapana chinhu. Tikateverera mamwe makuva evamwe vanhu vakafa kare, tinowana mitumbi yavo irimo, tinowana ari mafupa, ivo vasisika. But kana ari Jesu paakamuka, hapana kana fupa hwani rake rakasara. Nanhasi kunyange deno vakaririnda guva rake iye Jesu, pakangorinda chete, pachingoti ndokwakamboiswa murume anonzi Jesu. But Jesus Christ is alive. Unonzwa zvichinzi, akati ndakakuudzai kuti endai munondirindira kuGalili. Jesu wandinoshumira mupenyu, akati apiwa hove akaidya. Hakuna chipoko chinodya hove. Vamwe vanoti chipoko. Watinonamata hachizi chipoko. Tinonamata Mwari vapenyu. Uye Mwari vedu havatitori nesurprise. Zvose zvavanotaura vanozvizadzikisa. Vana Peter vakaedza kutaura naJesu kuti Jesu hazviite kuti mufe, but anoti ndinofanira kuti ndife. Ndava yaiziva kuti ipulani yaMwari yokuti redemption, munhu kudzikinurwa kwake kuwanikwe pasi pezuva. Rega ndikudze mwana waMwari. Takaporeswa nemavanga aJesu, takadzikinurwa nemavanga aJesu. Ramba kunyeperwa nenhema dzaSatani, kuramba achikudzorera mashure. Ramba kunyeperwa nenhema dzaSatani achingoti Jesu unomuziva, wakamuona here. Nawa haina kumbotanga nhasi, yakatanga kubva kare. Vachingostrategiza kuti zita raJesu riregedze kurikogunaizwa. But isusu tiri kuti masikati ano ticharamba tichitaura nezvezita raJesu, achida asingade Satani. Tiri kuti Jesu akafa, paguva rake hapana chinhu, akangomuka kukaonekwa machira chete. Vakaedza kuvhara vachiti havana kumuona Jesu. Jesu akazoonekwa kutofamba, varume vaviri vachifamba munzira, vakasangana naye Jesu, vakaona kuti Jesu mupenyu. Jesu wedu watinoshumira mupenyu. Usatye hama yangu, chero vanhu vakakudza nhema dzipi dzekuti Jesu hakuna. Ndauya kuzokukurudzira kuti Ishe akaenda, nerimwe zuva achadzoka. Kana achidzoka, uchadzoka ava mutongi wedu. Paakauya, akauya ari mudzikinuri wedu kuzotifira. Iye zvino kana akuuya, uchauya ari mutongi wako. Uchauya achikutonga kuti wakanzwa nezvezita rangu, wakaitei nani. Tine vamwe vanhu vari ignorant, vari kuramba vakavharwa, vachiudzwa nhema dzekuti Jesu akabiwa, vachiudzwa kuti we are still expecting our Messiah.
The Messiah is still going to come. Regandi kudze mwana wamai usasarire mashure. Jesu akatouya. Jesu akatouya akafira nyika. Jesu akamira pagepu yako. Jesu akamira pazvivi zvako zvose zvawakatadza. Regedza kutya kana kuvhunduka. Iye unotaura mushoko rake mubhuku yaIsaya. Unoti huyai titaurirane. Kana zvivi zvakatsuka seropa. Unochenesa semazaya echana. Mwana wamai ndauya kuzokuvhura meso. Kuti wakanyeperwa kwenguva yakareba. Nhema dzinokurumidza kufamba. Kana dziri nhema dzinokurumidza kufamba. But rega ndikudze. This is the time yekuti Jesu ngaazivikane. This is the time yekuti the kingdom of God must advance. Whether the devil wants it or not. Tinoramba tichiparidza Jesu. Tinoramba tichiparidza kumuka kwake kuvakafa. Tinoramba tichiparidza kuti Jesu unoporesa. Tinoramba tichiparidza kuti Jesu unorapa. Tinoramba tichiparidza kuti Jesus Christ is coming back again. Paguva rake hapana chinhu asi kune machira chete. Jesu akafa, Jesu akamuka, Jesu chadzoka. Terera unzwe mwana wamai. Pauri ipapo nenguva yakanaka yekuti utore Jesu semuponesi. Kuti Jesu ndinokudai, pindai mumwoyo mangu. Ndinoda kukuziva, ndinoda kukunamata. Bhaibheri rangu mubhuku yaJohani rinobva rati vose vakamugamuchira akavapa simba rekunzi vana vaMwari. Iwe mwana waMwari pandinoparidza kudai. Vose vakamugamuchira, vose vakatenda muzita raJesu akavapa simba rekunzi vana vaMwari. Terera unze mwana waMwari. Kana ukatenda mune moyo wako kuti Jesu akakuporesa nekuti Jesu ndimambo weupenyu wako, unoita mwana waMwari. Wopinda kukingdom of God, wopinda kukingdom of light, wosiyana nerima, wouya muchiedza. Bhaibheri mubhuku yaJohani inoti chiedza chakauya kunyika, vanhu vakasarudza rima. Nanhasi vanhu pavanoparidzirwa nezvaJesu vanotiza chiedza vachimhanyira kurima. Vanomhanyira kunonamata zvimwe zvinamato zvisinei naJesu weNazareta. But tiri kuti for God so loved the world that he gave his only begotten son, so that whosoever inzwa kwaJesu hakuna marudzi. The door is open to everyone. Zvisina basa nekuti unobva kupi, zvisina nebasa nekuti uri werudzi rwekupi. Everyone qualifies. Is the Lord Almighty. Kutaura kudai ndiri kuti nzvimbo ichiripo. Pinda, ngatipinda. Makorokoto kwauriwe wakagamuchira Jesu semuponesi. Usamurase but ramba wakabatirira. Pana Jesu apavhiwi kusvikira hwamanda ichirira. Ramba uchingoti Jesu ndiri wako. Ndati chawawana ichi nhaka iyi yakavanzwa inotaurwa mubhuku yaColossians kuti itori nhaka yakavanzwa kumakore, kumageneration nemagenerations. But kwatiri isu vana vaMwari tatoiona, tatoiziva. Jesus Christ, the hope of glory. Nyasha ngadziwadzwe muupenyu hwako. Ndinoti pazuva ranhasi chengetedza nhaka inonzi Jesu. Uregedze kucelebrata zuva riri rekumuka kwaJesu musi weEaster chete. But ramba uchingocelebrata this day kuti makore akadarika 2000 years ago vanhu vaichema vachiti Jesu afa. But today's church, we are celebrating victory. We are celebrating victory. We are saying victory certain in the name of Jesus. Tiri kuti Jesu akamira panzvimbo yangu newe. Urwere usisina simba kwandiri. Ndava akandifira pamuchinjikwa. Nama usisina simba mandiri. Nekuti Jesu akandifira pamuchinjikwa. Chiva usisina simba mandiri. Nekuti Jesu akandifira pamuchinjikwa. Iwe rufa usisina simba mandiri. Nekuti Jesu akandifira pamuchinjikwa. Makesi za musisina simba mandiri. Nekuti Jesu akandifira pamuchinjikwa. Mabenefits ose akafirwa naJesu pamuchinjikwa. Ndinotora Satana chida singade. Ndinomurangaridza kuti wakakundwa. Hauna simba muupenyu wangu. I am free in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord.